nyembe yakamira sei? Ana kuya rozwacho. Right. Right. Saka zvama kuti akabvunza achada kuti mbuya waramba wachidini? Waramba wachifamba apa. Ndiani ari kuenda? Ema contacts apana Rozi wacho nechi. Rozi munokwanisa kutoya naye kana pakati pewiki. Tauda munhu anotonomutora. Ngozi kana atodaiwo pane pakamudaidzwa ana kuya futa nditi. Apa anodaidzwa ana kuya. Saka chidzika ikoko wakomana security dzika ikoko muye naye pana. Ivi nyangwe risiri zuwa rechi dare. Pamune makuya naye muhamatakura muna mbuya muhamauya nawo. Watapedza nyaya. Kuti mbuya uramba ari kundunda uyu wane hazvina kidziba. Yes. Nina anomangara kuti kanti izo mutaura ndimangara kuti Rozi wakauraya mwana wangu. Ndosaka ndiri kutaura mbuya kuti Rozi angamati Rozi wakauraya mwana wenyu. Nduti Rozi wacho haana kuuya ba. Wakomana wakunotora Rozi iyeye wauye naye ubva utai muhamauya naye kuno. Pakati pesondo apa. Uri kukwa mutauro. Unotorwa don't worry. Ipi kana angobarwa pamataura mbuya handei. Endai nyumba no don't worry sorry haana kuuya.